Kutsemurwa sikarudzi kwandakaitwa natezvara wangu baba vemurume wangu. Mbadi Confession TV. Ii inyaya ndatumirwe. Hanzi ndiri musikana ndine 21 years. Hanzi zvakaitika ndezvekuti ndakati zviri ndakanunuka ndakasvibirwa ndine mukomana wangu. Ndasvibirwa ndine mukomana wangu pandakaenda kumbano ndadzidzokera kwangu auri. Ndobva ndafonera mukomana wangu. Mukomana wangu akati no problem baby. Uya hako chinyi uya kumba. Ndobva ndatoona mukomana wangu foshu wanga atondimirira muroad. Ndobva ndatodini. Ndatoperekedzwa kumba ndatosviswa kumba paipa. Ndatotanga kutoimbirwa imbirwa anateta zvodini. Adaidzwawo because anateta aigara mudhuzi. Anateta amwe aigara mudhuzi. Anatopurudza purudza zvikanzi. Saka yange ichizosvika nguva yekuchirara. Zvikanzi mainini zvetinoita pana pamutemo wedu zvetinoita. Ndezvekuti kana muchinge maroorwa kudai oso nhasi uno day munomborarana nani munomborarana natete tichimbogadzirisa chanhu chedu chatinoita panapa then mangwana ndopamunenge makupiwa chinyi rumhenye yekuti murare then baba ndo anotanga kudini ndo anotanga kupindamo kuchinyi ichivhurira wanawo masuo and uyu ndo mutemo wedu tinodini wetinoita panapa. Ndakamborwa nehana ndikati maiwe ndinozvikwanisa here zviri kutaurwa izvi but ndakatongoona kuti hapasina zvekuchaita baba because kumba ndandaita sei kumba ndandadzingwa ndakangonzwisisa first day iroro ndakararana natete shua second day ana mai guru anga achizvodaidzwawo dzimwe hama dzadzadini dzadaidzwa shua ano akaswerera achingoimba achifara achiita sei achifarawo kana mufesi wangu airi aitofarawo but panguva yekuzvoti nguva yekuti takazopiwa room shua ndakapiwa room yangu yekudii yekurara zvikanzi unotanga wadini wasangana na baba wepamba panapa then uzodini muzofara nyine murume wenyu no problem hapana chakamboshata ndozvetinoita mumusha medu ezara maiguru akauri kuona itadaidzai ndokwakatobvaoneko wakambotanga wachitadza kuzvigamuchira but wakazotinoti ndozvezvitori ende ndomutemo wedu hapana chinotombonetsa ba saka imimi ndozvemudidi ndozvemunotofanira kuita hei ndandichada kudini because ndandakutoti saka ndochizvifambisa sei ndodini ndakatoona kuti hapana zvekuita ndozvatopo regai ndingodi regai ngopinde mumba machona ndapiwa room shua ndapinda mumba ndatora dini ndatorara ndizoona a time dog ha hanai kuchiruwa kuti hei pana tezvara vanhu munhu wekuti hana kutombojairana naye kana kuti tekuita sei ndonotivutsizvara wadhodhwa watovhara dhori watouya kubva kugara pakona remubedha mainini zviri kudini wadini chichi akutotanga kutotaura paipa akudodai ndione munhu bvise hembe dzake wanike mureza wakanga wakatomira nechekudhara ndakatoshamisika kuti baba aya hanyari nei ende ndakatanga kutsveruka kutanga ndichatarisa pasi kutarisepi akati hapana chekutombonyara ndozvetinodini ndozvetinoita pamba panapa imi kana matosarudzawo kuroorwa panapa mototedzawo zvetinodini zvetinoita panapa hapana chekumbonyara kutoroorwa ndokutokura saka zvese zvendiri kutamba muchatoona mwana wangu muchada kutomuona pese pese muchigeza muchidii saka hapana chamunotonyara nyatsototarisa henyu muroora hai ndavochingonyara ko ndangoti tsiki tsiki ndione baba aya padhuze neni swedere watoswedera padhuze neni ini ndavakuchiwanyara because wanga wachizokumura hembe dzese wasisina ba mureza wachingoti renga renga wakachimira kuti twi kumira mudenga ndavakuchingonyara apa baba wangu aine shondo manzwa here shondo yayo hei ndochinyara kuti ndotarisepiko yanga yatovhu yakatovhurika nechekare yakamira kudaroko kwa yei hana yangu yanga kushurwa because ndandisina kumbobvira ndadini ndisina kumbobvira ndambotozviita muupenyu hwangu but ndakatoonakuti yei mwari panapa patondiomera nyaya ndishatira andione baba aya kutotanga kutondibvisa hembe yana ndakafika chinyi wakutovhura mabhatani ndava kuchingonyepa kazi mainini kana mada zvepano handisi kuda zvetupedza nguva nemi munomu mada zvepanapa toteerere zvepanapa kana musikakwanisi kuteerera zvepanapa ba munogunopika tunhu kwenyu modini muende hei ndabva ndashaizoti ndochidini kuchingopfaurira pepa bhiswe bhiswe mabhatani bra kobva ndapinura bvaranzikandira uko kusiketi yana ndakafika kumurwe kabhuruka bvakazi bvaro bvakakandirwa uko zvakaoma ndakatanga kubatwa mazamu zvekuti ndaizwa mwiri wangu kuti zviri kunyatsozwa kuti yei mafeelings akutanga ndega ndakatanga kunzwa sikarudzi yangu yakutanga kutota mbijana mbijana haikona baba aya kuda kudai achinjibata mazamu achibata nyatsvedzi ndakatanga kuzwa mwiri wangu wese kuita chiwewe chimwe chandakasiya zvoti chiwewe chabvipi ndione baba aya akuchibata kuzasi kwako achitoteerera akuda dai ndione akubata mbulambe yavo akutanga kuinongedzesa pasikarudzi yangu iniyo ndabva ndarohwa futi nehana
And when baba ikona watori serious, akuda kudai wakutondikisa. Wedwe zvakaomana kukiswa nemunhu usino jaira naye. But ndakatozozvinzwisisa kuti ndozvidi, ndozviripo sekuti ndatodzoka kuti kana matoda zvemusha muno mototeerera zviri panapa. Ndakatoshingirira paya paya. Ah baba aichitanga kundikisa paya kanongedza mai yakanyatsa kunongedzwa nongedza sikarudzi yangu. Ende ndakarohwa yekedero manzwere. Ndakarohwa yeke ndakaiswa yekedero pasina kana kumboprotekta kana kuita see. Ndakachirwana nhotoraitisa baba handizoiti nhumbu here zvikazvo kuti waita nhumbu here ndichi hapana nhumbu itika zvidongoitwa kuvhura chinyi kuvhura masu lakira ndakaita ndiri kunasi nombotobviswa kumhandare papa ndandichitori musikana baba yako chida kudai akuda kudai enda kuchimanika makumbo zvechokwadi zvairwadza ndinyatsozvikuti ipa napaka apa yanga yakatoshinga zvimasuwa yakedere kuda yanga yakatoshinga zvekudodototobvawo kutopinda chaiko akuda kudai ndakavatadza kuda kudai ndakavatadza aikona ndakazomanikwa zvino kuswa pakona remubhedha hawedwe zvakaoma tezvarangu hana kana kumbonyara wakaonuti zvingatonetsa ende kungatoedza ndichenesana nemuroro ndobva ndazi pakona pemubhedha chaipo chakudzi nemadziro mandadzi ikokoko akuda kudai mandazi rimwe gumbo tsikirirwe rimwe tsikirirwe maoko ese vandabatwa haikona bvwa inongedza pamuromo wesikaro dzaakuda kudai dambu wedwe ndakazhamba ndikaiti haikona baba angodambura kudaro akati hazvatoita pana hapasina chinyi hapasina dambudziko ndozvetinodi ndozvetinoita musha medu netichida kuona kuti murora mawe musha medu makakwana here kana kuti zvakamira sehazvataona zvaiva maita henyu anhu anochidini anochitopururudza kunda kutaudza zvadini zvaitika ndakuchingonyara kuda kudai time zve wadzoka zvewedwe zvakoma ndaizwa kunyatsozwa kuti sikarudzi iri kupisa kuti cho ende roparara chizozarazve ndandambonyararidzwa nyararidzwa kuzaha murora zvinoitika chichi ndokutokura chichi kutorohwa kutodi kutokura wangonditanga ngondibhatabhata paipo utoparara zvoticheka zvava zvabviswa zvaiswa kusaidi hakuda kudai yaunzwa futi hakumanaka mutsvimbo yaunzwa zveyanongedzwa futi chepasikarudzi hei ndizwe zvehana yangu iri kurwa kuda kudai tsee futi imi ndakarwadziwa manzwa ndakarwadziswa natezvara wangu zvekuti ndakashayozoti ndowaita sei because zvekuti dainga kuti murume wangu ndakamuruma kana kuita sei but ndakashayakuzva ndakatozviruma kwete kuruma iyi because ndandarwadziswa kudaro hakuda kudai tezvara wangu tokwesha kudaro maiwezvo chindirwadza wachikwesha kudaro hakuda kudai tezvara wakutochemerera waruchingodini wachingokwesha kudaro wachikwesha wachichemerera hakuda kudai tezvara wawoka kutodini kwakutoprodusa paipa wakati aiwa makoti madini zvaiitwa hakuda kudai for sure kunze kwakaedza natita kutodini ndofunga baba akabva atotaura kuti zvakadini zvakanaka wanupurudza henyu kuda kudai vanhu vakutogadzirira mabiko wakutodini wakutopururudza but zvinhu zvakanditorera time kuti ndizvinzwisise kuti tezvara wangu kundibata mazamu zvekuti ndakasvika pakunzwa kuda kuti dai ndadini ndaiswa but kuiswa kacho kuchinyadzisa futi kuchirwadza futi tezvara wangu wakandisa ndichangosvika wachitoti ndo zvetinoita muchi mumusha medu ndozvetinoita wanhu wearora wese wamuri kuona mumusha ndozvetinoita izvo kuda kudai mangwana makuseni vanhu vakutobika bika vanhu vakutopururudza ende murume wangu ndakatotadza zvinzwisisowo akatozvitambira kuti ndozvetinodi ndozvetinoita musha medu zvese zvataura baba angu unotofanira kuteerera because ndo kana uchida zvekugara pano ndozvetinotoita ende mangwana makuseni murume wangu akanga akutofarafarawo kutoziva kuti mukadzi wakabviswa kumhandara nani nababa haana kana kumbotsamwa kana kuti ase akutofarafara ndakutofarwa nani nanaatete ndakasara ndosangana nemurume wangu chai chaika tezvara watopedza neni kudhara wanga watopedza bhora kare ndandatoiswa kudhara ende tezvara wangu munhu anga aine zimblambi rakakura zvekuti even shondo yavo yangwa nayoka iyanga yakakura zvekuti wainyatsoona musoro wayo kuti hei baba akatakurai ndigaindai zviti ndee ndakatarisa kudai ndonyatsokuona kuti hapana paka hapana yekutamba tototambira zviripo nokuti ndozvapo hapana zvekuita but yei yaityisa even kuitarisa ende yakamira kudaro yaita zvinonzi kugwina ende kutarisa nasingachatotarisi zvokutodi zvokutotarisaka ndaingoita zvokubiridzira kutarisa kwachona ndongotarisa ndotarisa kusaidi bhozi ndai ndikaitarisa kudai hana yotorowa iyo ichidarokoko ichichindogwinha ichichindogwinha yakadini yakandinongedza ende ivo baba vacho kana kumbonyarawo kuona mblambi yavo ichigwinagwina pamberi pemurora havana kana kumbonyara ende kuinongedzisa kwacho kana kumbozeza kana kumboita sei kana kumboita sei havana kumbozeza but chakavazogona kunditaura kuti mainini zvetinoda panapa bhokozi ndakaroorwa ndi
ndisina kana zvidhori zvazve zvekuti mukadzi anofanira kunga ine chinyi ine zvidhori ndakarurwa ndisina vakatanga kundibudza mabata bata havanike hapana chiro zvikazi isusu muchamedu zvetinoda ndezvekutika kana marurwa kudai motobvunza naatetenyu mupo chinyi mupo mushonga wekugadzira zvidhori tinoda vakadzi vanenge vakadi vakatorongeka munotobvunza naatetenyu atokudini atokudzidzisei kana kuti akuudze zvezvinoitwa bhozi ndozvetinoda pichi mumushamedu ndakangoti zvakanakai because ndandisina zvokutaura nyadzi ndodzadzangozara munofanira kuti munhu anga ine zvidhori zvokuti kana baba opinda inenge yakaita kunonzi kupinwa kuta kunonzi kukiswa yakabatwa nematama mairi ezvidhori saka kana muchinge musina iyi ndokuti makatobva umba musina kukwana zvisinei hazvo kuti muri mhandara asi izvozvo zvinhu zvakatokosha saka takutotana munototaura natetenyu madini natetenyu hanzvadzi dzemurume nyadini atokuudzaiwo zvezvinodini zvezvinofanira kuitwa zvekuti dai takabvisa mari kumba kwenyu ngadai tatokuti dzokerai kumba modini moitwe zvinoitwa but nenyaya yekuti matizisana henyu hapasina zvekuita ba mochitobvunzwa natetenyu mutodi ndoda kuzozwa kuti zvadini zvapo nekunyaririrawo ndakangoti zvakanakai hapana zvekudini zvakanakai ndichangozviita Mbade Confession TV. Iyi nyaya ndatumirwa mungoramba muchifollowa nekulika nekusubscribe nyaya dzedu tinedzongoramba tichikupa nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana.